I'm not seeing him, but I'm believing he's here. He will show you by healing the sick. Come on, man. It shows that Jesus is here. I believe that when I die, I'm going to heaven. I'm not seeing heaven. Come on, man. The just shall live by, not by 5 senses. Zviri kukupinzai muzvitema kurarama mu 5 cents. Ndozoburitsa tsvimbo dzangu manje. Wandodziburitsa mukaramba mandidai. Nganoburitsa imwe chete mbicha. Unoziva Jacobo aenda kwa Labani akaona musikana akachinda. Hello? Akaita sei? Akarura. The girl was beautiful when Jacob saw. What's the name of the girl? Rachel was beautiful. But when he got married to Rachel, the fathers gave him Leah. Now the Bible says Leah was ugly. The face was not like Rachel's. But Leah ugly, aibereka. Uyakashinda asingabereki. Ndakudziburitsa tsvimbodziyo. Hello? Ndataka chinda uyanga asingadiwe. Asaka ipo yachidi. Hey, vakomana nevasikana regai kutarisa beauty. Pane vamwe vakomana vanoratidzika kuti vari pano, but they are nothing. Useless. Kana kusedza hadzisenzi. Ndana dropi. Vanovo dropa matarauzi. Hazviperere pakudropa tarauzi, vanodropa nebrain. Ndakudziburitsa tsvimbo. Vana kunzwa zvandiri kureva here ava. Vanodropa zvese nepfungwa. Tarisa kuti hauna kugara nadropi here. Vanongodropa. Akawana basa radropa. Haasenze ndidropi. Ono musikana wopapeta aifa ari kufamba nadropi murodhi. Gandidzokere mukutenda kwangu. Ndodzokere mukutenda. Ndati mukaramba makandarisa makadai ndodziburitsa tsvimbo dzangu. Haleluya! Pana ari kundinzwa here panapa. Nemwe vakomana kune vamwe vasikana vanoratidzira so. Regai ndinyarare. Uchitomuturikira mukomana wako shona ine simba. But pandataura apa unepaturikira uchiti chima. Kune vamwe vasikana vakadai. Hallelujah. Ari kundinzwa here panapa. Now, hama dzangu ndiri kuda kutaura pamusoro pokutenda. Nokuti Bhaibheri rangu kuna 1 John 5 verse 4 inoti, for whatsoever is born of God overcometh the world. And this is the victory that overcometh the world. Even our faith. What overcomes the world? Our faith, not our 5 senses. Ndrukutaura pamusoro pokutenda. Nasu ugere munomu kana uchiti unotenda, rega kuona zvinoonekwa. Pana ari kunzwa zvandiri kureva.
tenda zvisingaonekwe. You believe that you are going to be employed. One day you will employ more than 1,000 members. One day you are going to make a business. According to 5 senses, vanotokuseka. But when you speak in faith, because the faith overcomes, chinokunda chinonzi kutenda. Amen. Kana pana rubata zvandiri kutaura. Ndati chinokunda chinonzi. Usati warorwa kuti handirorwe nezvemanga-manga. Goridhe haribate manga-manga. Unotohaya mishini kuchera. Woita inonzi maini. Unless ari makorokoza anongochera pamusoro. Saka marriage yako ngairige kunge yemakorokoza so. Mirira kubva kuna Mwari. Ngoti waungosangana na drop muroad umota yangu yaita marriage. Makorokoza ayo. Now, what is faith? Itari say, Elisha was living by faith. One day he sent his messenger boy, Gehazi, buy me a newspaper outside. Gehazi came running. Baba, takombwa nehono. Vasiria atikomberedza, not kukomberedza Israel yose, but kukomberedza pamba panogara munhu wani Elisha. Takomberedzwa nerabhiza nehondo. Takombwa pano takomba. Murume asingararame ne5 senses. Asinganzwe zvinongotaurwa anoda kunzwa zvomweya. Come on, man. Ndakupinda mukutenda manje. Anoti pfugama. Mukomana anopfugama zvakanzi Mwari svinudzai meso ejaya kuti rione vari kurutivi rwedu. Shamwari timbotaura kuti faith now. Pana ari kunzwa here zvandiri kutaura pana. Svinudzai meso ejaya aone vari kurutivi rwedu. Paakasvinudzwa. Now, I'm not talking of the sense of seeing. Akatanga kuona ne sense of seeing. Ndokuona vavengi vari kurutivi rwokuuraya. Azonamatirwa apirwa spiritual sense ye faith. Come on, man. Apirwa spiritual sense. Akaona manjingiroze dzine mabhiza nengoro dzemoto dzakakomberedza vaSiria. Bhaibheri harinazondiudza kuti akachinja language. Saka nzinawo vatendere vauye, masoja aya asvika. Saka nzi tiri kutsvaga Elisha. Saka nzi uyai nditeerei shedzai masoja enyu ese ndikuratidzei kwaari. Iye akanga anamata chete akati Mwari varovei noupofu vasandione. Hanzi uyai ndikuperekedzei ndokubva vape hondo yese yevaSiria kuteera Elisha. Handei ndinokuratidzai kwaari. Vari kutevera hondo yevaSiria. Elisha ndokusvika nepaSamaria. Ndokuvhura gedhi kupinda mutaundi yevaIsraeri. Nemasoja ese aye kwiti vazara manje ndokubva avhara gedhi. Ndokubva azviratidza nzi kuna mambo zvakanzi mambo vanhu ava vanga vauya kuzorwa nesu. Ndapota regai kuvauraya. Vapei zvokudya vadzokere kunyika yavo muvaudze kuti musazvipamidze tinokuurayai. Hello? Hanzi musavauraye. Vayewo vaSiria ndokusvinudzwa meso ndokuona vari mukati mevaIsraeri muSamaria vapusa. Zvakanzi namambo weIsraeri chikafu ichi vapei zvokudya. Vakapirwa zvokudya zvakanzi chidzokerai kunyika kwenyu mukazvipamidza futi tinokuurayai.
vese vakakwira mabhiza avo vakadzokera, hapana chavakatorerwa. Chimboti kutenda kune simba. Ukaona vatendi vese vakanditarisa apa, they start January to January, they don't change. They remain the same. They have got only the faith of the mouth. Vanorarama nokutenda kokungotaura vasingaekite. Hello. Chimbotaurirawo Girine kuti izvi zvongogara nevanhu vane kutenda kwepamuromo. Muudze kuti ndichinja benji panapa. Hello. Are you understanding what I'm saying? Nokuti Shamwari, don't never use your feeling. Ndosaka muchiwanza upombwe. Nokuti you use the natural senses. Seeing, hearing, touching, your body want to feel. You are out of faith. You live by flesh. 5 senses. Chimbotarisa Girine uone. Unotodziona 5 senses zvadziri. Akomana nhasi ndiri kuparidza. Are you with me, church? Listen to me. How does faith work? Mark 11:24. Therefore I say unto you. Are you there? Therefore I say unto you, what things soever you desire when you pray, believe that you receive them, and you shall have them. Now, when you are praying, you are praying for the job, you are praying for your wife, for your husband, you are praying for business. Now, you are calling things which are not as though they are. When you are praying, you are calling urukudana zvisipo sezviripo. Nokuti kutenda kuti ndiri kunodya sadza hakusi kutenda. Ichokwadi chokuti amai vanobika sadza kumboko. That is not faith. Faith kutenda kuti ndakutanga kambani yandichapinza basa vanhu 100. I'm going to be a boss here. Mwari ndakutanga pano. Mwari uyu anoti zvose zvaunokumbira tenda kuti wazvigamuchira, kuti ugova nazvo. Maiwana vhesi yangu? Muri kunonoka mai? Saka ndinoti kwamuri, zvinhu zvose zvamunonyengeterera, yes, nokukumbira, tendai kuti mazvigamuchira, mugova nazvo. Ndosaka ndichikushedzai kuti mande zvinyime zvokudya. Uyai kuseni muzoshandisa munamato wokutenda. Paunenge uchinamata uri kudana zvausina. Mwana ndiri kuzama kutaura pano. Uri kudana zvausina. Iwewe basa nderekuti hande yekuchechi iyo yepapo inenakidza. Yepapo vaneimba, apo vanetamba, hande itimbonotamba, hakusi kuchechi. Chechi kushandisa kutenda kwako. Pana rikubata here zvandiri kutaura pana. Pana rikubata zvandiri kutaura here pana. Asi kana muchinyengetera tendai kuti mazvigamuchira kuti mugova nazvo. NdiJakobho 1 here verse 30 verse 20. Jakobho 1 verse 6 inoti kudii hiyo? Jakobho James. Asi imi makazvidza murombo. Hazvisizvo, wavhura pasiripo. James 1 verse 6. But let him ask in faith. Iwe kana uchinamata hanzikumbira ne5 senses, hanzikumbira nei kutenda kudana zvisipo. Come on man, murubati here nyaya ndiri kutaura. Hanzi but let him ask in nothing wavering. Usanyunyude
For he that wavereth is like a wave of the sea, driven with the wind and tossed. Iwe wapone riviringa kana iwe. asi ngaakumbire nokutenda, Ngaakumbire nokutenda, asinganyunyuti navaduku. Now chinzwa iwe, hanzi ukakumbira kuti Mwari Baba, ndoda kutanga business rokubika tara munyika yeZimbabwe, nokuti nhamo dziri munyika yeZimbabwe ndedzine pama opportunity ka. Uri kuona kuti nyika yese ine makomba, iwe chinamata kuti Mwari Baba, ndiri kuda kunotengwa machemicals anobika tara. Ndakuda kubika tara. Shamwari ka, ukaibika, Zimbabwe yese inenge marori akaita queue kuzotenga ipapo. Saka zvinogoneka zvandiri kutaura izvi. Kungoenda kune tamaka kunoverenga, mazuva ano uende kutamaka. You just ask Uncle Google. You just ask Uncle Google aone nema zvese zvinobikiswa tara wa. Iwe wototanga kuenda kuRBZ uko kunotsvaga forex yokutenga machemicals acho anobika tara. Company yako bvu kwakutouya ma-investors. Shamwari zvinoda anotenda, kwete anozvitarisa. Nhamo yako ndeyekuzvitarisa. Uchiti iyeni pandikati mha panapa, uneti mha uri shiri. Unozvizvidza iwewe. Akomana nhasi ndiri kuparidza. Pana rubate here zvandiri kutaura panapa? Muneni here muno muchechi? Shamwari unodana zvisipo sezviripo. Are you getting what I'm saying? Izvozvi ndikati ndiri kuda First Street hafu yacho mabreeding aya auye kwandiri. Mwari Baba, I'm praying God will give me way to get them. Nokuti mfundisi muri kuzwana kuti ndazviwana pana Mark 11:24. Tete kwete 24 chete. Handichaiziya vhesi yacho inenge Mark 9:23. Inoti Jesus said unto him, if thou canst believe, all things are. And that Mark 9:23. If thou canst believe, how many things will be possible? Chibvunzo ogiri naye kuti nhamo yako ndei. Saka nhamo yemutenda kushaya kutenda. Ndati nhamo yemutendi kushaya kudii. Pana ari kunzwa here zvandiri kutaura panapa? Ndati nhamo yako urombo, kushupika, kushaya kutenda. Ndosaka Bhaibheri richiti seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these other things shall be added unto you. Zvese izvi zvichakutevera if you seek first the kingdom of God, if you move by faith. Torogerne kuti unako here kutenda. Pana ari kunzwa here zvandiri kutaura here pana? Unomboziva ukatenda kuti inini goro rino ndiri kuroorwa ende zvangu zviri kuita, worega kunyunyuta, worega kuita kunge fungu regungwa, kuti zvawataura kuti Mwari anozvinzwa izvozvi, kuti zvingaitika izvozvi, kuti aiwa ramba wakamira kuti ini zvandiri kutenda zviri kuzodii panapa. Even kuroorwa nerume risina bureni rinorova mukadzi, rine nzara dzinenge dzewaya, kabata munhu anesara awonda kunge hameno. Hameno kana muri kubata zvandiri kutaura. Amai vacho ngavave nokutenda chete kuti Mwari Baba munoisa nzira pasina nzira, munoshandura upenyu hwevanhu. Nokutenda uchiribika so kuti Baba randiri kubika iri akaridya nhasi, hondo iyi ngaiperi,
kutora upfu kuti muzita raBaba, roMwanakomana noromweya mutsvene kuimona kudai so. Uri kutamba iwewe, usatambe nokutenda iwewe. Pana ari kubata iri nyaya yangu nhasi panapa. Ndati kana uchitenda, pana ari kubata iri zvandiri kutaura. Taimboimba kudhara korasi yekuti kana uchitenda uchaponeswa naJesu. Kana uchitenda uchaponeswa naJesu. Iwe tenda chete uchaponeswa naJesu. Bvunza maloya ari muno, bvunza madhokota ari muno, akangopfeka pfungwa yekuti handidi rimwe basa, ndoda kuva chiremba. Achiverenga, achidi kusvikira nhasi adhokota. Reason, akatanga kuzvitaura. Mukadzi weuye aibuda ropa anoti ndikangonobata chete. Zvaari kutaura izvi hazvisi muhealing process, zvaari kutaura izvi hazvisi munyika. Anoti ndikangonobata chete mupendero wenguo ndapora. Akabva afamba kungonobata chete so. Jesu ndokubva amira pana handibata. Saka ndine naPeter, vanhu vakawanda vari kungokugumai zvakanzi kwete. Ndanzwa simba rangu kubuda. Shamwari, kubata kunoburitsa simba raJesu. Nhasi ndiri kutsvaga mukadzi murume muchechi muno anokutenda kwokuti nhasi paari kutambanudza maoko ake. Simba raJesu, denga rose rinoti pana handibata. Ruoko runogamuchira kubva kuna Mwari harusi urwu rwe5 senses rwefeeling. Ndati harusi urwu rweiyo rwefeeling. Ruoko runogamuchira kuna Mwari runonzi faith, kutenda. Nino urombo nevecheche kwaMugodi noMumaraino paanogara kunamatirwa ane tandavara odaiso. Aya maoko is not faith. Omana nhasi ndiri kuparidza pana, asi kunyarara maita kuregei ndimboburitsa imwe chimbo. Hallelujah. Aikandoiburitsa izvozvi. Hallelujah. Hallelujah. Ndofamba nemimbichana here. Muneni here pano church. Muneni here pano church. Kana unomboziva kutenda. Bible rangu rinotaura pamusoro pekutenda. I'm remembering it's James 5 verse 15. Jacob 5 verse 15. And the prayer of faith shall save the sick, and the Lord shall raise him up. And if he have committed sins, they shall be given. The prayer of faith. Inotokudishona. Kunyengetera kokutenda uchaponesa unorwa. Shimira ipapo. Zvanzitse an ordinary prayer. Kana murwere auya apa, hakudikanike muparidzi kana muvhangeri anoti chero ndiri muvhangeri ndoturika maoko. Pari kunzi panoda prayer of faith. Komana ndiri kutaura pana. Pari kuda tsiya. Munhu anobuda mu5 cents kuona murwere ari papa kuti uyo apora. Womuturika anobva apora. Panoda inonzi prayer of faith. Kwete religious kuti iwe uri kuva kuchechi ini ndinonamata ndakabhabhatidzwa asi pasina faith. Without faith it is impossible to please God. Ndakuuya manje. Hallelujah.
Pana ari kubata here nyaya yangu pana? Na. Ega indimirire pana. Kumberi uko hakuendeki. Ndiri pana Hebrews 11:20. Ndiri kuda kuti munzwe munamato wokutenda. Hebrews, are you there? 11:20. By faith, Isaac blessed Jacob and Esau concerning things to come. Nokutenda Isaka wakaropafadza Jacobo na Esau pamusoro pezvinozoitwa. Pa 21. Dzokororei ipapo munyatsokuverenga chikanga chomene. Nokutenda Isaka wakaropafadza Jacobo na Esau pamusoro pezvinozoitwa. Uyapa madziva. Ugama wakatarisa kwandiri ndakushedza. Right. Anzi nokutenda Isaka akaropafadza Jacobo. Kuropafadza kwacho kurukunza akaropafadza nokutenda. Akapata Jacobo akati, dova redenga ngarive pamusoro pako. Hama dzavo ngadzive varanda vako vakushandire iwe. Hakuna anomirisana newe achakunda mukurarama kwako. Muri kunzwa mashoko andiri kutaura? Haasi ekuti Mwari muropafadzei, nei. Jacobo ari kuti dova redenga ngarive pamusoro pako. Hama dzako ngadzikushandire iwe, dzikushumire, dzive varanda vako. Mafuta enyika ngaburukire muupenyu hwako. Iwe haasi Jacobo haasi kuti munyika muno baba vanhu venyika ino ngavamuonewo. Muri kunzwa kunamata kwokutenda? Iwe chimbonditaurirowo munamato wawakambonamatira mwana wako. Wakambompowo mafuta enyika, wakambompowo dova redenga. Wakaberekwa nababa vanongodhakwa, vanofunga wawa hwavo. Sisumuka shamwari, kana uchitenda utova nazvo. Haleluya! Pana ari kunzwere zvandikutaura pana shamwari. Bvunzo ogirine kuti waunzwa munamato wokutenda here? Isaac akanamatira vana vake nokutenda. Kwa iwewo unozviti unotenda, uwe apostolic faith, uchipinda pa faith alive. This year of abundance, if you don't apply faith, this year of abundance will come to close before you experience abundance. Vakomana ndiri kutaura zvimwe zvinhu pano. Ndati gore rino rei rinogona kupera usina kuiwana abundance yacho. Oh my God. Pana ari kundinzwa here pana? Akomana ndiri kuzama kuparidza pana. Uyu ndo munhu akarasika chaizvo anofona nguva ino yemusoso. Uedheni hwake hwakakurisa. Hallelujah. Hallelujah. Asi chete nhamo ikakurova uitarise time kana kuziva kuti nhasi isvo unenge warohwa nechinyavada chakuruma. Unoifona. Hallelujah. Vabereki muri muno, ndiregerere iwo hafu yechechi ino mateenagers. Mune vanasikana nevanakomana vakawanda zvikuru kwazvo muno. Saka inini ndikasavaraira vazhinji vava vauye kuyouth, ndinotovaonera muno muchechi kana vauya kudai.
ndotaurawo neni vichana pamusoro pekutenda vana vangu. Please, ndapota pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Unoziva zvimwe neshamwari dzauri kuona nemeso aya usinganamate kuti uzarurwe meso, hauna chauri kuona. Ndichatotaura neworship team yangu imbopota ichiimbawo chimbo chiye chinoti dombo ndipaiwo meso ndione pauzuru kudenga ndivaone vane utsvene. Are you ready, church? I want to talk to you now. Pano apa kutenda, usatende kuti chivi chinounza makomborero. Ndataurisa nai kuti usatende kuti chivi. Iyi vhesi haiverengwe muchechi, regai ndimboiverenga ndichipedza zvangu. Ndine mavhesi maviri andaakuverenga ndobva ndagara pasi. VaHebheru 12 vhesi 16. Let there be any fornicator or a profane person as Esau, who for one morsel of meat sold his birthright. Kurege kuva noupombwe kana usine hanya na Mwari, saIsau wakatengesa udangwe wake nokuda pamwe chete. Nokudya kamwe chete. Ya, tsukurura pamusoro apo. Kurege kuva noupombwe. Ne upombwe kana kuti nemhombwe. Kurege kuve nemhombwe kana usine hanya na Mwari, saIsau wakatengesa udangwe wake nokudya kamwe chete. Nokudya kangani? Na sei upombwe hwakutaurwa pakudya kwaIsau? Nokuti Isau akadya kamwe chete. Iwewe unonohura kamwe chete. Wakuzoda nawo unomboziva kuti Isau haimbofa nenzara. Kaapetaiti kake kakayemura supu yenyemba. Uye akabikawo anoti handina zvemahara. Mose iti handina zvemahara. Now anoti kuti ndikupe supu iyi ndipe udangwe hwako, ndipe yo inheritance, ndipe nhaka yawakagadzirirwa naJehovha, ndipe izvozvi, ndikupe supu iyi. Anati udangwe hwacho hunondibatsirei, tora zvako. Anodya supu kamwe chete, akuzoda nhaka iye haina kudzoka. Vanasikana vanakomana musanyeberwe kuti kungorarara nevakomana kuchenjera, kupusa. Uri kutengesa udangwe hwako, uri kutengesa umhandara noujaya hwako. Nyangwe mukasati ameni ndazvinzi. Hazvina mhosva mukomana ati ndinokuroora. Iti ndinorara newe kana watondiroora. Kana asati abvisa pfuma siyana naye. Nokuti akangorara newe chete atokusiya, haachakuda futi. Akomana nhasi ndiri kutaura pana. Nemi munosenza kumabasa uko. Ukarara neni ndinokuwedzera mari. Ukarara neni pfuma yamuka panapa. Munoswera kuhurira timari muchirasa mwana hwenyu. Iyi haina ameni. Unomboziva kuti muviri wako was not created for sex. Vurai, open 1 Corinthians chapter 6 verse number 13. Your body was not created for sex only. Sex is for recreation. Meats for the belly, nyama ndiye kudya mudumbu, and the belly for the meats. But God shall destroy both it and them.
Mwari achaparadza zvese zvauri kudya. Now the body is not for fornication. Andaraina ipapo. The body is not for, but for the Lord. And the Lord for the. So now, kana kupfeka kungopfekera sex tushota zvese. The body is not designed for sex. Nzara yauinayo iyo haikuuraye. Hapana munhu akafa nokushaya sex. Ndiratidze guva remunhu akafushirwa apa kuti uyu akashaya waararara naye ndosaka akafa. Munoziva dzimwe nzara dzamuinadzo idzi, maapetite amuinawo, mamwe anokonzereswa nemadhimoni. Unoti kana wakuda murume unenge huku yashayapo ukandirira mazai, nepachivande pese yakandira, mazai iwayo haatochonywe, ndiwo anobikirwa vaenzi kana vauya. Vabereki ndiregerere ndimbotaura nevana ava. Pana ari kunzwa here zvandiri kutaura pana. Vamwe vanofunga kuti kufunda is too much. Bhaibheri rinoti nyangwe homosexual. Bhaibheri rinoti murume ngaarege kurara nomurume. Mukadzi ngaarege kurara nomukadzi. Ndiri vheti kwani vhesani ndikuone youth kana muchaziva machapter. Kana one youth anoziva chapter iyoyo, ndosaka uchifurirwa naSatani. Chinorara nemumwe mukadzi, chinorara nemumwe murume. 11 kani. All right, handi inayo. Igendi verenge burangu. Nregerere vabereki ndimborova vana. Ndimbodzidzisa vana vangu. Tanga tiri pana 1 Corinthians 6 verse yani. Koma rufaita sekondi ano chiwana. Irevhetico verse yacho 22 na 18. Chapter 18. But chimboverenga yangu imani. Ndiri kuverenga verse 18. Hari inayo pa 14. Kurumbidzai. And God hath both raised up the Lord and will also raise up us by his own power. Hanzi mweya uye wakamutsa Jesu Kristu kwakafa. Uchakumutsai kuti muviri yenyu iwe muviri is sense number 5 for feeling. Are you getting what I'm saying? What is the sense number 5? Feeling, seeing, smelling, hearing, testing, and feeling. Inendere kuti now kana wakurarama nokutenda, you are coming out of feeling, you are coming out of hearing, wakupinda mukutenda. Amen. Kana pana rubata zvandiri kutaura. Enda nayo iwe pa verse 15 uri kunonoka. Hamuzivi kuti miviri yenyu mitezo ya Kristu. Know ye not that your bodies are the members of Christ? Zvino ndobvisa mitezo ya Kristu. Shall I then take the members of Christ Ndiise mitezo yeupo and make them the members of an harlot? God forbid. Pakabva panzi chiya. Iri randiri kubaridza richaparidzwa mumachechi mizhi. Anzi God what? God what? Kwete mfundisi chiyangwa. God forbid. Toenda pamberi futi hande inayo. Hamuzivi kuti wakasonganiswa nemhombwe wava muviri. What? Know ye not that which is joined to an harlot is one body? Iwe wakarara nehure, watova hurewo. Ndozviri kutaura Bhaibheri. Tarisogirine kuti hausi hure, hauna kumborara nehure. Hande inaro bhuku man. Asi wakasonganiswa naShe wava mumwe.
wava mweya But he that mumwe is joined unto the Lord is one spirit. Kana wava muna Mwari, wa one spirit na Mwari. Ukanojoina naye hure, wa one spirit ne hure. Ivo varume ava vaneti vakawana mari, nyika yose wabhuru rezimo reHarare vese. Unofunga kuti ndinodiwa nokuti ndine mari. Hakusi kuti une mari. Nyama yakaora ndo inomhanyirwa nenhunzi. Ngati nyama yakaora ndo inomhanyirwa nei. Nganda kuimbizai kuti ndinodziburitsa pfumbo dzangu muramba makarezi. Ndofamba kangu. Yapera chapter. tizai upombwe. Tizai. Rechirungu rinoti flee. Fornication. What is fleeing? Zviya zvakaita Josefa nomukadzi waPotifa. Akati bhatisara. Tizai upombwe. Hazvina kumbonzi garai padhuze nawo. Ukangoona chete kuti wandiri kufamba naye uyu anokwevewa nokuchiva. Tiza. Unonzwira palanguage. Nokuseka. Murume womunhu unoseka uchirova vakadzi vevana. Uri sahwira wenyika isi. Hallelujah. Hallelujah. Mumwe ngaadanidzire kuti topona. Papa somwe mukadzi akatarisa ari kungoti mufundisi kutaura zvenyu ndiye ari kundibhadharira rendi. Iwo maziva ndiye ari kundibhadharira. Saka tokuti pfuurira pamberi zvako naari kukubhadharira rendi. Bhaibheri rati kuti God forbid. That God, I said God. Asinounza chiyangu nyangwe ndikakuona handina chandinokupa. Hakana. Ndinokusiya wakadaro nohure hwako. Una anotonga kudengoko. Hallelujah. Saka muchiona ndichinetsana nyangwe nevanoimba pana. Kuti shamwari tumba chato wako tunobata tunoratidza muiri. Pfeka wazobva muchechi. Nokuti vanhu vagere muchechi umo havadi kuona miiri. Vauya kuzoona Jesu. Vauya kuzoonei. Rega kuti ratidza muiri wako muchechi. Nokuti shasha dzigere uku dzimwe hadzisati pona. Isu tiri kuti Jesu tiri kunamata iye akangotarisa muiri wako achingoda. Atadza kunamata akatarisa iwewe. Vanangu handikuvengei, ndiri kutaura samufundisi kuti muchechi moda kuonekwa Mwari. Ndati munoda kuonekwa ani? Muiri wako hatinei nawo muno. Tine basa naJesu muno. Tauya kuzoponeswa muno. Nokuti Satani anokugarirai kuchechika. Maasha, praise and worship, osideko, iyemi mune famba mune vanhu. Usafambire kuti uonekwe muiri wako uyo. Tine zviziya kuti une muiri wako, but muchechi aiwa. Tatadza kutaura.
vese vakagara vana miri yavo yokuratidzira iwewe chete. Shwititi, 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 shwititi. Maringati batsire. The justice shall live by. The justice shall live by. That's my one. We are kuno. We are kuno. We are sako. We are kuno. Imunofunga kuti handina mari yekumutengera madhireza nebata yeyo. Ona akambopfeka bhutsu dziye dzegogo idzi dzakaredzi, adzoka bvisa akandapo akatwika makumbo. Ndakati iwe uchapfekerani gogo idzi? Ndakakuda kare. Pfeka dzako idzi, famba tiende. Hakuna ini handichinje. Uyu nyangwe kukauya vamwe vakasikwa naMwari vakari, uyu ndewangu. Nyangwe vakachinja hembe sei, wangu uyu nerigaria yake yevemi waita zvako. Mabata zvandiri kutaura. Zvimwe vakadzi vakuru zvamakuita ndiSatani, munozoshedza Satani pasina. Wakarurama wangu achararama nokutenda. Ndati wakarurama wangu achararama nokutenda. Handina kupa intro, handina kupa mucherechedzo namaitisiri munhu. Ndatane zetu mufundisi handinyanyawo. Nokuti vakabva kure hama yavo, dressing yavo. Murume wavari businessman, vane matransport nezvitoro, vachibatsira vanhu vakawanda, vane vana hobo. But ndaitaura nemwana womwe musikana achiti amai vedu havana mwana wavanetu uyu ari pamusoro pemumwe, vanobata vana vavo same. And ukada kunyeya mumwe mwana namai ava unochisangana nacho. Kana imwe muno muchechi ava havareve muna. Kana vane chinhu newe vanokutaurira feya, ivo amai vagirapa havana mangwana. Ende usavafungire kuti vane chinhu newe mumwoyo. Nduyamandizha wemukadzi agerapo. But yezvino atochembera, but mazuva ake haikuona zvaaite zvachembera uyu. Haleluya, haleluya. Kana muchiti tatanga nhasi, aiwe chaona nambuya mandizha vakadai ava saiva shasha idzi. Ndanyarara mbuya, handisi kuenda kumberi. But andiri kutaura muno ndechokuti ibvai mu5 senses. Hello, pana kubata zvandiri kutaura. Sense of seeing, hearing, smelling, tasting, feeling, touching, feeling and touching. Chiri kukupa kuona nhamo, pane sense feeling ya kuonesa nhamo. Hello, ndati pane sense yei feeling ya kuonesa nhamo. Now the Bible says the just shall live by faith. Unotaura zvisipo sezviripo. Ipo pano unokwanisa kutanga business rako nhasi nokunamata chete, kutaura mazwi ekutenda. Ndiri kurayira nhasi vose
vari kutamba nezita rako kuita murombo, vachiriendesa kuataridze varoyi, vachiriendesa kuataridze n'anga. Shamwari yezvino ndabuda ndamira mukutenda nawo. Ndinotuma mheni yomweya mutsvene nezita raJesu. Zita rako ngaribviswe kuataridze varoyi, zita rako ngaribviswe kuataridze n'anga. Ndinoregedza mweya wokubudirira, mweya wezano, zivo nouchenjeri ngauburukire pakati pako. Mweya weurombo ngautame. Ndinotaura mweya wezano, zivo nouchenjeri, mweya wezano, zivo nouchenjeri ngauburukire kwauri nhasi. Mweya wokutanga mabhizinesi, mweya wokubudirira ngauburukire kwauri nhasi, ngauburukire kwauri nhasi. Vakanga vati haurorwe ngavauye kuzoona uchiroorwa gore rino nezita raJesu. Ndati gore rino nezita raJesu. Vaida ubate mari unoibata chete, vaida uvake imba uchaivaka ukaipedza. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Vaiti paFaith Alive hapana chinobuda, goro rino vachazviona. Ndati goro rino vachazviona neanga achitarisirwa pasi. Ndinoti Mwari munosimudza varombe muguruva, mukavagarisa pamwe chete nemachinda. Vanorwara ngavapore, vakasungwa ngavasunungurwe, vasina vana vave nevana muzita raJesu. Mana ari kundinzwa here nhasi? Wakarurama wangu anorarama nokutenda. Jesu achifamba pamusoro pemvura, vadzidzi vakuda kunyura. Jesu anomuka anonyaradza gungwa, anovati kutenda kwenyu kuri kupi? Where is your faith? Where? Kutenda kwako kwaenda kupi? Paugere ipapo, Samwari chengetedza kutenda kwako. Iva nokutenda muna Kristu Jesu. Famba uchitaura zvisipo sezviripo. Nhasi taura zvisipo sezviripo. Rega kumirira kuenda kuno muprofita kuti ndiye wotaura zvisipo, iwewe wakazvinyararira. Aiwa, rega kushandirwa nevanhu, zvishandire iwewe. Enda unopinda mumba mako nevana vako nhasi, mutange kutaura zvisipo sezviripo. Utaure kuti ndichaita muchato usati wamboonekwa panyika pano, ndichaita muchato uchavhundutsa vanhu, nokuti marriage yangu haisi yekutamba nayo, yangu haisi yekuseka nayo. Mwari uyu achandiitira mabasa makuru. Ini nemhuri yangu Mwari achandisa pakakwirira. Shamwari tanga kutaura andereboshe. Simuka umire netsoka dzako right now. Pane mumwe atotorerwa pfungwa dzese kana chokutaura hapasina. Ndiri kuti nhasi kana uchitenda uchaona mabasa makuru. The just shall live by